ya isu tisitainyatsotora mapikicha kuna mai vaya kuhirosuko ende ndakanyatsoshuda mapikicha ava ndo matorero etinoita isusu pakamera, pakubate makamera tiri nyanzvi, tiri nyanduri, tinopedze bhora baba. Aiwa tati ndire gatimise magitari, gatimise hoho, rega mbobata manhanga imai, rega tikubate apa. Akomana. Ndigulesi vangu ka, ndigulesi vangu musadare dwe. Uyu mfana uyu pamari akatambisa achirora mukadzi uyu kawo. Dai anga akatenga imbwa akaita basa. Enda! Tichipinda tichibuda anga ari mahwani. Aiwa! Kwa ispakwa ende timurese ranga ririyo kuku. Ranga ririyo Ranga rakati. Mai, kwirai panapa ndini macheso, kwirai panapa. Mimi ndati kwirai panapa. Doti muradzano zishandwa ende gita nhasi ndichade kuritsika baba. Doritsemura.